Finally, Apostle T.F. Chiwenga breaks his silence after Evangelist Muparinga received a gift from prominent businessman Wicknell Chivhayo a week ago. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe ne-every update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Last week, Evangelist Muparinga visited Excused Cars to collect his brand new Toyota Fortuner 2.4 GD6 and 50,000 in cash, a gift from Wicknell Chivhayo. But Apostle Chiwenga come out vachitaura ivo kuti this gift haina kubva kuna Mwari asi kuti yakabva kuZanu-PF through Wicknell Chivhayo. And Apostle Chiwenga mentioned the reason yakaita kuti Evangelist Muparinga vapiwe mota nemari izvi. For the meantime, let me play you video ra Apostle Chiwenga, then mapedza kuona this video, let's meet in the comment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. I want to tell Muparinga, though he will never believe it, that the gifts he received did not come from God. They came from ZANU-PF. Asi Mwari Traimo akakutengera GD6. Ndi Wicknell Chivhayo akatumwa na First Lady Auxilia Mnangagwa. It's a Mnangagwa project. Buy gifts to every person who has social influence, so that when we bring up rogue government policies, nobody will have power to say why, to say no, to say explain, to say we want this to be reviewed. It's not good enough. Munesaninga ngoti uchi. Asi Mwari akapa Muparinga 50,000. Izanu. Now, I might agree with Muparinga that those gifts came from God, on condition that Muparinga admits that he worships ZANU-PF. Because the word God, it simply means object of worship.